Guys, Murisego. I hope I find you well. Toda kutenda ine support ya muri kutipa yekusubscribe awo nekuisa makomment enyu. Rambai muchikuenda kuma comment section muchindikudza kuti muri kuda nhoroondo dzipi. Ndokatikuitira saizvozvo zvamuna makumbira zvozondikupai. Right. Regai ngoti gaga. Right. Ndine nyaya pano ndira kuuploada nhoroondo yamushaka Bhulenat Dembo. Ndicha-uploada ine 3 hours 50 minutes. Nhoroondo iyoyo handitika to be precise. Inonga iri 1 episode ine zvese ka 3 hours 50 minutes. Kuitira vaya vanocomplaina kuti hatigoni kuteera maepisodes handitika munogona kubenefita ipapa. Asi vaya vanoti tiri madie hard aiwaka ndine chikoti chaicho chakabata makona ese ekurarama kwaLenat Dembo upenyu hwake hwese kubva kumaspiders kubva kuma5 notes kubva kuma-outsiders tongati spiders outsiders nema5 notes nekubarira express pese kwaakafamba nezvawakaita as maband members nevamwe wawakapera kushanda navo vana Michel Jambo and so on. Zvese izvozvo ndinazvo. So pati yekutanga ndeyemafenzi akaenda kundokuta Gogo Dembo kudanga rendove kumhondoro kwaigara mai Dembo, Gogo Dembo, Gogo Sukai Dembo. So ndo nyaya tichatanga nayo tichimbodhilibareta kuti vanhu vakafamba sei, vakadhoreta chii, mafenzi vakaita seko kudanga rendove kuna Gogo Dembo kwanditika ndokwatichatangira navo. Then tichibva ikoko tobva tazoenda kumaspiders, tobva tazoenda kuma5 notes, tobva tazoenda kuma-outsiders, tobva tazoenda kuBarura Express tichidaro. So nhoroondo iyi iri fully loaded handitika kune vaya vanoti madie hard va iri fully loaded. Inonga ine mapart A, part B, part C, part D. So it's a 4-part series iripo handitika. Asi ndati ndichatanga nda-uploada ine 3 hours 50. Iyoyo ingori just 1 episode. Cover I think around 75% zvekwaLenat Dembo. But this one handiri kuti 4-part series iyoyo yemadie hard iyoyo. You will enjoy this one. You don't have to miss out this one. But paneva vane usimbe zvavo, you can actually enjoy 3 hours 50 minutes and read. So ndiri kuti dzese nhoroondo idzi feel free kudziteerera henyu makasununguka because I'm prepared kuti kukandira chero dzamunonga muchida. Just visit our comment section. Monyora zvamunoda zvese, tiri kukumbirawo zvakati, I will do just that. Pane vakakumbira Simon Chibetu, Nelson Chibetu wese vandakapera kuisa. Vamwe vakumbira James Chimombe and so on. Ndichaisa, but I think best nditange ndaisa dzaLenat Dembo ndoita do away with Lenat Dembo, then ndozoisa wana James Chimombe ndichikwira. Ndinadzo dzakawanda, don't worry, ndiritoripo full time. Just have a look at this. Right, andimuriona nhoroondo idzi ndati tarisai idzi nhoroondo dzese dziri panapa idzi. I hope dziri kuoneka handiti idzi dzese idzi inhoroondo. I think panapa ndine I'll mention just a few. Right, ndina Prince Mfurutsa Peter Majoni Pompofu as well ari panapa. Ndina Papa Jose Wendoch right, ndina Manyongomo weZigzag Gift Ambuli aripo zvekare panapa. Mechanic Manyayoke Ketayo Michawaya varipo. Vana Mechanic Manyayoke they are living legends. Ndinawo as well panapa. Atro Matamba vave kuimba vana veCleaner munovaziva kainini. Right. As well vana Arotinamira Chakanyuka vana Ziwome David is also one of the fellows akaridza kuma-outsiders naLenat Dembo. Ndinaye futi panapa nditi murikuona. Right. Vadati Big Janje munomuziva imi makamboita nyanduri ndinyandurikawo. Right. Vadaita vana Chamunorwa Nebeta Tobias areketa tine Chikupo as well. Ndinawo panapa vana Stabel Mawire. Ndinawo zvekare Soma a living legend. Ndinaye as well panapa. Ndina Solomon Skuza Soloma Kole as well. Ndinaye panapa. Ndine zvakaipa mushakabvu James Chimombe. Ndinaye panapa as well. Wiseman Magaya. Ndinaye panapa Tobias areketa and so on. Vesava ndinawo. These guys are masana pio para imacheka vana Robson Bala and then wanachadri kunyamashira. Po baita ya kuimba skendo ya anonzi Shema Sambuza. Ndinawo wese panapa. Akazara kuti pam. Vese vana Franco Hodobo nana Fukaizata wembira kuya. Vese ndinawo panapa naro bicha kumbuka. Ndinedza kakati vane nhoroondo
neshangura iripo inonzi Botho Nyamondera as well. Ndinayo kuti Botho Nyamondera munoziva ndiye aita recording yemusic yese. Ndine interview yakachitoitwa this interview ndinayo vana Jordan Chataika, vana Justina Madede, vana Jona Moyo amaveterani amatichataurana handiti wese ndinawo. So ndiri kuti vana Marcus Bada ndadasiya shangura imanje Marcus Bada akanyanya. So guys, enjoy yourselves. Ndiripo, I'll give you all this stuff and keep supporting us. By Chibereje udzanayo nhoroondo dzauya dzakati pampama handitika. Thank you guys for the support. Ndoramba ndichitenda. Thank you.